Comic elder ane mushonga unoita kuti aite mbiri yese yaanayo. I'm telling you, this is the only recipe he used in order to be famous. You want to know what it is? Kuti chii chinoita kuti anakidze. Mushonga wake ndewekuti ane face iri funny. He has a funny face, but it's not only the face that makes him funny, but the way he dresses and the way he presents his brand. Comic elder is the type of guy wekuti akamira pamberi pevanhu chero asina chinhu chaitaura vanhu vanogona kutotanga useka. He's now becoming like the Zimbabwean version of Mr. Bean. Chero iye anoti apa vanhu vese vangoti unoda kushanda naye uyu mungava muzimbabwe kana kunze kwenyika ndiani. International munhu wachakura manje ndi Mr. Bean. Alright. But manje amiri yake ichatendera kuti tizokwanisa kushanda tese apa international ndi Bean. Izvezvi tikomona ari successful achisainwa nemabig companies muno muzimbabwe ende futi ane ability yekuti ari kuconnectwa nemanumber of celebrities. Hapana celeb risiri kuziva comic elder kana kuti celeb rinopisa risingakwanisi kushuta naCOMIC elder izvezvi. But all these things was made possible because there is a mother who one day decided to give birth to a small little boy which was named Leroy Zawara. Kune vasingazivi channel rinonzi Hasta TV, and I'm a professional YouTuber. From a young age, Comic elder was the type of guy kuchikoro aiwanikwa pamanoise makers. Munhu aigara achiunganidza vanhu muclass nguva yebreak achivaudza majokes achivasekesa, and sometimes aimborohwa nematicha, and sometimes ticha vaigona kuti vakabata shamu mumaoko vaigona kungoseka vakangomutarisa kuti mufana uyu akaita seko uyu. And according to interviews akaitwa ese, he narrated his story on how his parents wanted a different career path upon him, but Comic elder wasn't buying into that ideology. Tide zvipi zvamungati zviri kunyanyonetsa muno mukati menyika ino zvamungatoti mubasirwo nazvo? Taurai nesu. Amaisara anondorova kumba. Did vake vaida kuti aite boiler making, and hama dzake dzimwe dzaisuggesta kuti aite engineering, but little they didn't know that he wasn't going to proceed to A level. Comic elder aizogumira form 4. But kugumira O level kwakaita Comic elder, it doesn't mean kuti there wasn't light at the end of the tunnel. Alright guys, ngatimbobvunzana kuti munhu kana achinzi ari successful muZimbabwe zvinorevei? Handi zvinoreva kuti kwanzi munhu anowana mari, munhu ane mota, munhu anodya zvaanoda, and having tiny bit of freedom. And hazviziri izvo here zvakaita Comic elder izvezvi? Yes, Comic elder is now a successful person in his line of work. Comic elder izvezvi takutomuconsider semunhu atobudirira, takanyatsomutarisa. Handisi kumuti Comic elder imbinga munoroyesa mwana kana kuti mwana anorobhewa. Handisi kuti imbinga, but ndikureva kuti muhis line of work tichitarisa macomedian ari muZimbabwe vanhu vanoita comedy nechichi ndikutoona kunge successful tichitarisa zvese zvokuti akusainiswa macontract. Recently Comic elder was signed by Scotland FC, akatosainiwa izvezvi akaitwa brand ambassador. That's being successful. And the Comic elder izvezvi ane mota dzinotokwana kusvika 3 kutaura kwandikuita izvezvi, and many people are witnessing the growth of his brand. And takangoenda kune umwe munhu muroad, chero random person, takamubvunza tipe top 5 yemabest Zim comedian. Zita raCOMIC elder haurishai pamunhu wese anotaura top 5 yake. And chero kuma collaboration anoitwa futi naCOMIC elder, Comic elder akatoita nema big names so far in the comedy industry. Akamboita collaboration naComic pastor, akaita nabamni Nigel, and akaita na Mama V, just to mention a few. But Comic elder akaita makolab nevanhu vakawanda vanogona, nevamwe vapfana veTikTok, vanamujaya, vanani, timu rakawanda. Ndakatotaura list racho nasati ripedzi. And most importantly, Comic elder akamboita collab with the professional YouTuber Hasta TV. Hasta is the best YouTuber. Guys, ndikudzinda sekei ndobvumangu.
I think I'm the best YouTuber, but ndaseka because kunonzi a king doesn't crown himself. But inini I'm a different one. I'm a different king. Ini hangu ndozvipfekedza nyembe because people are supposed to be making videos of me right now. Like I have done a lot of things on YouTube. Go and see for yourself. Ndakambogara pakati pesango ndakaita zvekuvhima ndakadindi guys ndakaita zvinhu zvakawanda paYouTube. Saka vanhu mukufanira kugadzira mavhidhiyo muchitaura pamusoro pavo kwete kuti inini ndongoramba ndichitaura pamusoro peva. But alright, kwese uko hakuna basa. Zvinhu zvanga ndichida kutaura ndizvokuti munhu wese ari kundiona panapa paHasta TV subscribe because Comic Yoda akasubscribe paHasta TV. Saka iwewe ndiana? Ndiwe ani usingasubscribe? Now back into the video. A wise man once said, don't wait for extraordinary opportunities, seize common occasions because the universe is extremely giving. And Tete. Tripa nyaya ya Comic Yoda. Long back when Comic Yoda had not crafted his comedic skill for online audience, akaona imwe opportunity yeimwe academy yakatangwa naCOMIC pastor yekudzidzisa vanhu vari interested in acting kuti acting inoitwa sei. And as time moved on, though aigara aiva fani Comic Yoda, tomboti agara angatori fani, handa kuziva kuti face yaCOMIC Yoda iri fani, ndo imwe reason behind his success. Iye agara ake ari fani ende Comic Yoda agara ikireka majokes kubva ari kuchikoro. But academy iyi yaCOMIC pastor yakabatsira Comic Yoda kuti anyatsocrafta maskills ake in a professional way. Akanyatsokuudzwa mado's and don'ts of the industry kuti mufana wangu ita zvakadai so ita zvakadai. Ende iye Comic Yoda kune imwe interview yaakamboitwa akambotaura kuti kwanzi haafi akataura vulgar mumaskits ake. And I think zvinhu izvi akatozvidzidza kuna Comic pastor because iye akataura kuti Comic pastor ndo mento vake ende ndo munhu akanyatsotozomudzidzisa zvinhu zveacting on a professional level. And if you are to summarize this certain passage, we can say kuti if it wasn't for Comic pastor, Comic Yoda may not be on the same level he is today. Dei pasina Comic pastor, dei Comic Yoda asiri pa same level yaari. Neindadaro handisi kuti Comic pastor ndiye mudzira majokes, but Comic pastor akabatsira Comic Yoda kuti kwanzi agoita zvinhu on a professional level, on a professional scale. Akatobatsirwa kuti unoita sei, taura nyaya dzakadai idzi ukadzitaurawo kana wakazvitemba dzitaure but unotsva. Asi iye Comic Yoda akabva atora side rakanaka raakadzidziswa naCOMIC pastor. Handi mazvona? Saka imimi pane vamwe vanhu vandombonzwa vachita makuhwa vachiti kwanzi mazuva ano level raCOMIC Yoda rapamusoro paCOMIC pastor. Nini hangu handizivi. Ndoda kuti imi mumbondiudza zvamunofunga mucomment section because pamavidhiyo inoni handitobvumidzi kutora side. Saka imi muchimbondiudzai zvinhu zvamuri kufunga izvezvi. Handisiri ndazvitaura zvinhu zvezvingotaurwa pasocial media nevamwe vanhu vakasiyana vanotaura zvavo ndo zvinoitika. Ende tisati tienda kure kune imwe nyaya yaCOMIC Yoda futi yandoda kukudzai. Ndoda kukudzai about Hasta Shots. I think ndinogara ndichikudzai pamusoro payo kuti inoshuta mawedding, birthday, mamusical video, malobola, mavidhiyo nemapicture akapenga. Ende kurongeka kwazvakaita muri kutokuona pascreen. Hakudi kuti ndirame ndichitaura zvakawanda. Saka batai nhamba dzeWhatsApp idzidzi mungondisendera message. Ende kune vamwe vanhu futi vada kumaketerwa basa ravo, vane zvinhu zvavo kana anything chaunofunga kuti ichi ndoda kuti Zimbabwe izive, ndibate panhamba dzeWhatsApp ndokubatsira. Ende ndisati ndakumaketa ndichatanga ndaona kuti zvinhu zvauda kuti ndimakete zvinhuwo zvakanaka here kana kuti zvinhuwo zvekuti tozvitembera kuti zvichabhenefita vanhu. Kana uchitengesa mabhegi kana kuti kutengesa bhutsu totoona kuti zvichabhenefita vanhu. Hamino unotengesa chikafe, hamino kuti unotengesei, kana kuti hamino kuti unodrila mabhoo here kana kuti unodini unotengesa mafoni, anything ndibatei paWhatsApp izvezvi. Now ngatichidzokera panyaya yaCOMIC Yoda. Utomboita ka tiny breakdown on how Comic Yoda makes his content. Comic Yoda pamavideos ake ese ari viral
iye anotaridza kuti most viral videos ake akangoita mafreestyle like hapana pre-production planning yekuti anyora script azoseta timu remakamera aya netimu richaseta malights nechi vanongoshuta zvinhu nefoni yavo chete, and that is cost efficient kuti kwanzi unongotora foni yako obva washuta video. And zvinhu izvi handingati ndikutaura ndichizvishora, ndikutozvibhiga kuti akatokwanisa kutoita mazimbiri anawo kutosvika izvezvi haamboinvesti mumakamera kana kutenga makamera nechii, zvinhu zvake zvikutomufambira because patori nevamwe vanhu vakatowanda muzimbabwe vanotoshuta nemakamera nemazilights nemazimicrophone but havana kana munhu anovaziva and havatorina kana mbiri. Saka comic elder zvakutoita zvakatopenga because akatomaster art racho achingoshuta nefoni chete. Iye anototaura kuti hawanzi anyora ake mascript, anongofunga zvinhu akangosvika paarea otofunga kuti apa ndoda kukreka joku rakadai so, apa ndoda kudai so, apa ndoda kudai so. Ende futi zvinotaridza futi izvozvo kuti munomu muzimbabwe people might not care about quality visual. Kana kuti wanyanya kuedita unogona kuedita woita mafollowers mashoma kana chi. Munomu vanhu vane basa neverbal presentation or tomboti chi oration in general. Zvinhu zvese zvinenge zvichitaurwa ndo zvine basa nevanhu kuti munhu achataura kuti chii nechichi, because patiktok chepo chepo panokutaridza izvozvo muzimbabwe. Muno muzimbabwe mamost viral tiktok ese hasi kana mavideo ane quality. Mavideo ese ari kutrenda patiktok mavideo kana asina basa, anenge angoshutwa nechifoni chisina basa, but zvinhu zvinenge zvichitaurwa ndo zvinoita futi kuti munhu agopisa. Chero pana comic elder hani makaona akamira akanyarara maseka akachitaura zvatova wese, ende ndo zviri kuitika. Tiri panyaya idzodzi yezvinhu zvinotaurwa panga ndichipa example yetiktok. Makaona patiktok amwe matrend masong ari kutrenda ndana mananga matete ndodya maro yo, nana mwene webhawa mwana kadododo, nana pfira dhendi, nana chichi. Zvimwe zvinhu hazvitorina basa zvezvichitrenda. Mana hamana handibvumidzi kupa maexample because inini handibvumidzi kuita side, but panongotrenda zvinhu zvisina basa. Chero munhu angotaura vauga utotrenda and it's not worth it. Hani mungotoona kuti comic elder akataura kuti inini handifi ndakataura vauga. Chero makatarisa popular skit rake rinonzi kuriska riya reyoti pakuda kuriska hapana kana vauga raitaurwa ipapo. It was just fun in general, and this shows kuti muno muzimbabwe you don't need a degree in filming in order to have numbers on social media. You don't need to be a degree holder to succeed on social media. Ndo zvinhu zvazviri kutoreva, kwete kuti muzimbabwe chete, chero munyika mese ndo zvazvinoreva. Hani mukutoona kuti comic elder anototaura ega kuti akagumira form 4, but tarisai muone kuti muhombe sei in terms of numbers and collaborations. Inini hangu izvo zvirege ndikudze ndine emu yekuti manje ipapapa toda kuti totanga kutodzidzisa vanhu YouTube, kuti munhu ese atanga kutozivawo YouTube necontent creation kuti inoita sei. Saka nhamba dziye dzenambotaura dzangu dziye mundibate because ndichatanga kutokupai free course, ndiye ndichida kungodzidzisa vanhu futi mahara. And lastly, musakangane zvanambokudzai izvi Hasta Shots inoshuta malobola, birthday, wedding or musical videos. Mongondibata futi panhamba dzewhatsapp. Ine musakangane kusubscribe vasina kusubscribe. Thank you for watching everyone. Ndiudzei zvinhu zvamunofarira pamusoro pacomic elder, kana undiudza futi pamusoro pemwe wamoda kuti ndikuudzei pamusoro pake. Hasta TV.